Maswera sei comrades. Pane nyaya ya tiri kuda kuti tibatsirane panyaya ya comrade Nyoka yeMabhunu. Sekutaura kwandakaita mazuva mashoma apfuura kuti ndakakwanisa kuonana nawo nekutaura nawo before team iri responsible nelegal newelfare yawo isati yaendawo kuzovaona, asi takazivisana netimu iyoyo kuti tichamboona comrade timbonzwa kuti zviri kufamba here nekusimbisana. Saka vakatibvumidza, vana mukoma Godwin ndo vari in charge. Saka tikavabriefawo kuti ano mukomana taona akasimba ari kuzvifarira, then iwo vachitiwo vachazoenda mazuva anoteera vakazoti updateawo kuti vaenda, because sekuupdate kwavaitiita vachiunganidzawo tumagrosari twekuti vanosiyirana nawo, tikatsvagawo pashoma patanga tiinapo tikabatsirana nawo. Kuruzhinji rweZimbabwe tiri kuda kuti tirambe tichidzokorora kuti tizivisane kuti comrade Nyoka yeMabhunu munhu ari kusafa inonzi political persecution. Mamiriro akaita nyaya yawo tichiedza kuti tibatsirane nevari kubata legal team. Tine nyaya yerestitution yekudzorerwa kwemari kuZimbabwe, iyo mari iri kuitwa fundraise nevakabata legal. Then ndiyo nyaya iri kubuditsa docket riri kunzi docket re-extradition. Ndiyo kesi yavari kunzi vadzoke kuZimbabwe vanosevha 18 months mujeri. Asi regai ndibate zvishoma kuitira kuti vari kubata basa nevari kubatsira vanzwisise nyaya yekesi iyi. Isuwo wana comrade Saruwaka tiri in charge, pane mamwe mastages atanga tisingagoverani neruzhinji, taingotaura in passing. Takataura tichiti tine malawyers ari kuZimbabwe, takapa basa rekuti vange vachitibatsira panyaya yerestitution iyoyo. What we have noticed ndezvekuti pataitsvaga nzira yekuti tidzorere mari iyoyo, kesi iyoyo tisiyane nayo because ndo yavari kushandisa for political persecution. Pakaenda kunobuda information inoti payment iyi inofanirwa kuitwa chete through the clerk of court. Hamuchakwanisi kuiita man to man newaifanirwa kubhadhara wakavhura docket. So takatsvaga malawyers kuti atibatire kesi iyoyo. Stage yekutanga yanga iri yekuti papuliwe file ridzoke mukoti. Nema contributions amaiita, mari iyoyo yaikwana kuti tibatsire malawyers vanopula that file. Takakwanisa kuzviita izvozvo. Chatakaona kuti zvinhu zviri kufamba, pane mumwe mwana weZimbabwe anga ainewo kesi yefraud yaanga ateerawo achidopulawo file. Musi umwewo akasangana nemalawyers edu atanga tabata basa nawo musame court wachipula mafiles. Akauya kuinbox kunhamba yeRevolution achiti vakomana, ndiri kuona basa ramuri kuita, hamusi kutaura henyu asi ndasangana nezvakadai nezvakadai. Vakatora nemafotos vakatisendera kuratidza kufara. Yake nyaya yakafamba zvakanaka
file rikadzoka mukoti vakaita maarrangements of payments, nanhasi ari panze. RaComrade Nyoka Yemabhunu file rakawanikwa. Rawanikwa rakabva ratanga kuchinjanwa maoko. Harina kuwana mukana wekupinzwa mukoti. Nanhasi pari zvino file iroro harisati rapinzwa mukoti kuitira kuti urongwa hwerestitution hufambiswe zvakanaka. Pane office yakagarira file iroro under the instruction yezvigananda. Saka makotsi edu pamunoenda paya you need to be rest assured kuti you are not safe as the people of Zimbabwe. Same day 2 files were pulled. Mumwe mwana akatoenda kumba zvinhu zvake zvakatofamba, maprocesses akafamba. RaComrade Nyoka Yemabhunu nanhasi file iroro harina kuzowanikwa kuti ridzoke mukoti. Hameno kuti raakuofisi kwana mabhiza here kumusoroko. Hameno kwariri file iroro. Asi I can assure you kuti the file was retrieved and rai-exista. Pakava ne-acknowledgement yekuti file iroro raakufamba nemazvo. Chakatishamisa ndechekuti patakakumbira wari padhuze kuZimbabwe kuti titsvagirei law firm inoita basa iri, ndechekuti mumazuva mashomanana after tapa law firm iyoyo basa rekubata nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu, law firm iyoyo yakatanga kupomerwa mhosva ikabva yanzi ngaivharwe. Ndodaira kuti vari kuteera nhau dziri kuitika muri kuziya zvakaitika. Nepari zvino law firm iyoyo ichakavharwa nenhau yenyaya yefile yaComrade Nyoka Yemabhunu. Izvi zvinokutaurirai kuti mabatirwo ari kuitwa basa nezvigananda yave state capture. Saka chanakira nyika yeSouth Africa ndeyekuti vakomana vari kuita legal wana Koma Godwin nevamwe, lawyer ravasara naro is an advocate. Vari kukwanisa kudefenda kuti kesi yaComrade Nyoka Yemabhunu irambe iri mumaoko akanaka. Saka tinoda kuatenda. Asi nenhau yekuti mazuva ekutongwa kwenyaya ari kureba. Endi izvozvo zviri kutiratidza kuti pane ruoko rwezvigananda again ruri kutamba ipapo. Asi ndichitaura nanaComrade Stole nana Mukoma Godwin, ndakavabvunza ndikati charge sheet remacases aComrade Nyoka Yemabhunu makamboriona here? Pari zvino vari kuti havana kuriona. Tikati mazivire atiri kuita nyaya iyi, it's a fixing case. Iri kupesuywa nezvigananda. Ine kusabatwa basa zvakanaka kuri kuitwa mairi. And hamugoni kudimanda justice kana charge sheet racho musida kuribata. Asi chaakunetsa ndechekuti nguva yekuti Comrade Nyoka Yemabhunu varambe vari muchitokisi iri kureba. Pasina trial. Zvakuita futi kaunhu kekuZimbabwe kana Mnangagwa kaya. Munoona kuti signature yaMnangagwa iripo nemabatirwo anenge achiita basa. Asi welegal takawanzwa wakafaita kusvikira case dzasplitwa again kuti dzipinde into 2 trials. Stage yatanga tasvika because tanga tazviramba kuti macases aya abatanidzwe on one court. Nenhau yekuti vanga vachibabatanidza kuda kubuditsa narrative yekuti Comrade Nyoka Yemabhunu is a criminal. Tarisai macases aainawo achitraiwa ne1 Major Street. Pari zvino sekuziya kwatinoita zvakare, Major Street aiita kesi iyoyo akageza maoko nenhau yekuona kusabatwa zvakanaka kwebasa kuri kuitwa mukesi iyoyo. I'm sure pairi kupinda panext court days
ndichabvunza vari kuita liga wana comrade Stole nana comrade Godwin kuti vachatiudza kuti there must be a new magistrate achapiwa case iyo. Asi nenyaya yekuti the legal fight iri kuenderera kumberi, vakomana ava havasi kuneta. Pavanouya vachikumbira assistance to the public, vane pashoma vabatsirei nenhau yekuti nyaya iyi yareba, even ukava nekashoma kemuhomwe kanosvika pakupera. Asi chakakosha isisi kwatiri kunanda comrade Sarwaka ndechekuti iwo comrade Nyoka Yemabhunu vari kuramba vachiwana chikafu here as usual, vari kuramba vachiita matama here as usual. Then the rest tozotangira ipapo, because the last time tichitaura navo vakati no, ndakazorora hangu muno, tiri kupota tichitamba bhora nevamwe, vakaisa request yekuti kana mazowana mari ndiigireiwo kana 4 majezi, at least tinge tichitandara nevamwe, timbotandara ndichionekwawo ndakachena, tinge ndakarongekawo muchitokisi. Asi kuchengetwa ndakachengetwa hangu zvakanaka. Iyi audio taiisira kuruzhinji rweZimbabwe ruri kufamba nerevolution, vari kufolowa nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu, vane mweya wekuda kuramba vachibatsira kuona kuti chii chiri kuitika. Taapadhuze nekuyambuka, macasualties anowanikwa, zvigananda they are fighting. Hatisi kufaita nevanhu vakafa, tiri kufaita nevanhu vapenyu. Vanatungwarara vaya muchivaona havana chekuita than kutorwisa the people's agenda. Saka kana muchifaita nevanhu vapenyu, kutokwinya kuti tione kuti we don't get defeated along the way. Saka ndodaira kuti ndaedza kujekesa 1 or 2 grey areas dzanga dzisina kujeka for continuity sake, kuitira kuti vari kubata basa wawe necontinuity nemasi yeZimbabwe iri kubatsirana nezviri kuitika kuna Comrade Nyoka Yemabhunu in person. Asi sekuziva kwatirozviita, principle number 1 yerevolution is never lose a commander. Tichaedza kubatsirana navo kuseri, toona kuti situation nekubatawo basa kwavakaita wavo papi ndezvipi zviri kuda kumhanyiswa kuitwa, kuitira kuti komanda varambe vakachengeteka. Then vari kuita zveligaona kuti mikana yekuti vange vakuenda kumba kumhuri yakamira sei. Asi isisi sana Comrade Sarwaka isi tichiti mikana yekuti vakachengeteka here, vari kudya, vari kuita matama here, yakazaruka here. Then revolution ichienderera kumberi. Tinotenda.